Mutungamiri wenyika vemasondanzo Mnangagwa voiswa pakona vonzi ngavaadrese issue iri kuitika yecorruption munyika yeZimbabwe kunyanya yana Wikino Chivhayo, yana Moses Mpofu nana Mike Chimombe, tichitsanganisira nhau yemajudges nekukepchwa kwakaita wana Jameson Timber in the 78 achiperi mushe muri yeZimbabwe vaMnangagwa upinzwa pama1. Tisabira mashoko abuda nyogwa muzara nhasi ndibvo subscribe like tina on the bell icon. Tipinda pa the news vakusanyora vachiti Zimbabwean President Emmerson Mnangagwa should address corruption scandals currently being exposed by media, especially those involving local businessmen Wikino Chivhayo, Moses Mpofu and Mike Chimombe, or risk being removed. Opposition activists say. They say Mnangagwa must act or else he will be removed, just like the late former President Robert Gabriel Mugabe was ousted in November 2017. Chivhayo, a close Mnangagwa crony, remains free when the Zimbabwe Anti-Corruption Commission has said he is wanted in connection with a murky $40 million electoral commission tender scandal. Ndo mashoko ari kubuda pana vazhinza aiwa mutungamiri wenyika afana kuadresa maissues ecorruption ari kuitika nyika yeZimbabwe. Zviri kutaurwa nemarelatives evanhu vakakepchiwa aiwa vanoincluda Jameson Timber in the 78 vachiti aiwa mutungamiri wenyika afana kuadresa nhau yecorruption yakuti vanoti haisi kutifadza, otherwise vanomubvisa mutungamiri wenyika sezvakaitika muna 2017. Todzai mafungiro enyu pene kume section medu, so subscribe, kulike, chinotina on the bell icon.